Yo, ladies and gentlemen, welcome again Pamako Memes Television. Maizi hapa tunotaura dzese dzakadaro maizi. Kana nchidzadada ndotaura dzinopisa dzacho dziri kuitika kwa streets. So in today's episode ndinamukoma futi vedanzo mababata. Tutaura kuti danzo zamanje weekend and fake kwete weekend. Alright, kusati kwangu weekend maartist danzo awo yakanyatsa kuti so zvatoda kuti tite ndizvo kuti mukoma wangu wedanzo andinopa napa. Toti wangopinda futi ne same style yokuti vasati vazintroducer vega troti vatange vazintroducer ne song. So my DJ, are you ready? Umboti pa one instrument rezim danzo waiziya. Yeah man. Timboti kuti dance. Yo Mafero Mazaga Mayuti. Since I was born ndaigara kudotito ndisati ndakuziva sirire pageto ndakazorohwa vhancho ndapinda mumukoto vakatosiya vandiridza zanikapito ndaive nemari yananga ndakabhenga tichisvika pambare bhazi rikatorenga ndikati yo rega ndimbonotenga ndipo pandakarohwa chiya chinonzi chadonha yaingove bhazi rekudotito mbari yese irikori bhazi rekudotito ndaingochema riri bhazi rekudotito but ndakandorishaye bhazi rekudotito. Maisia, cut the tune, my DJ. So, my DJ anaunzwisa, ladies and gentlemen. DJ wangu asikunzwisisa. Ndichamutora wepa na mumbo muona anenga ada utsiurwa. So, zvatiroda kuita ndezvekuda, ladies and gentlemen. Takuchipinda muchirongwa. So, munonzani komukoma? Nini ndonzi Mazaga Mayuti ndo zitari mangoma. Mazaga Mayuti. Spelling racho rakamira seka? Mazaga JJ Weshona na Mayuti ana MAYUT. Alright, mazvinzwa kuti yanzi M chaka odzokorodze pa MAYUT ndo Mayuti wacho. Ndio Mayuti wacho ari kutorwa. Then Mazaga kwete Mazaga ladies and gentlemen. So YouTube zvese zvakatoronga zvoti izvezvi ndikato munhu ari kutoona kwanisa kutoenda pa Mazaga Mayuti. Yo. So izvezvi kana uchitoona enda pa Mazaga Mayuti. DJ ari kuseka nchamboritsa muno musekutaura kwandaita. So izvezvi kana uchitoona enda pa YouTube ya Zaga Mayuti maize unozvionera. But kana unika doubt don't worry, ari muno mutine studio. Cheta kuti unyatsobva panapa wakuziva kuti munhu wada unoona akayamira sei. So zita rekuberekwa ndiani kwa Mazaga Mayuti? Ya zita rekuberekwa ndonzi Patrick Mashinge ndo zita rekuberekwa. So wakatanga ringo zvemusic mukoma? Zvemusic tatanga 2017. Wangona makore mangani panguva iyoyo? 2017 ndine 13 years. 13 years 2017. Turikuzoona kuti kusimdanzo kune mayangu chakadaro ndi munoziva chirungu. Isu pachishona toziva kuti kune vapfana vechidiki vari kupisa zvaizvezvi. Ndo vacho vatitaura nezvo. Unozongofunga pachirungu vanonzi. So mukoma Zaga Mayuti. Yo. Chichakaita kuti munofarire music. Chichakamotivate kuti mupinde music. Tingangoti vanhu vakaita kuti tizopindawo mumusic. Papo tatitori kuprimary and then ndo pandakatanga kunzwa kasong kekwa Lady Squander keka kamwe kainzi Rudo zvarinondiita chichi. Rudo? So ndiye munhu akandiinspire. Lady Squander? Yeah. Lady Squander shamwari ka amene kana ukuzvinzwa. Wakainspire vanhu vakawandisa, waiziya. So ndinamukoma Mazaga Mayuti. Wakainspire vanhu nekasong kawo kerudo rwanondipa. Wanga uri murudo here? Panguva yachona chachirwa pfana. Ungochiro mamuchirwa pfana? Ngoma iroro ndo rainazondinakidza. Alright. Yeah. Saka letsikwana ndinyaya yengoma iroro ndiye akaita kuti unyatsofunga kuti pandakatanga kunzwa ngoma iroro ndoba takatanga kuti ase tanga kungoimba pa ndaitomboimba yevamwe. Alright. Kupinda mustudio wakatanga rini? Zvestudio takatozotanga toti 2022. Yeah. Ndipo wakatanga uzopinda mustudio. Ndipo takazotanga studio. So far ni masong mangani ko Mazaga? So far masong tingati zvuma 25. Mazaga ne 25 masong. Esaka to upload kwa YouTube atukutaneta kana kuti? Mamwe aripo. Alright. Kune masong 25 ndisikuziva kuti kune mangani but enda izvo unozonera ku YouTube kwa mukoma Mazaga Mayuti. Unozonera masong ariko. So ma platforms enyu akamira sei? Kungosearcha kuti Mazaga Mayuti ZW. Kwese ku ma platforms ese Twitter chakuti. Alright. Kuenda ku Facebook page like comment wese so uri kufunga iwewe ndio unoviziya. Saka mukoma Mazaga Mayuti. Isina ngori kuti muchitanga zvanga zvakamira sei kuma music? Tingangoti pakutanga kai
zvazvakatooma zvekutoti kana kupinda mustudio chaimo papa katoipa ndosaka takati nonoki takatanga 2017 but marecordings azotanga zvekuna 2022. Maproducers vari kubata zvakanaka here pamune muchienda kumastudios kwavo? Vamwe zvavo but maproducers anotinidzi especially usati wane mbiri zviri nani zvonidza vanotoda pane patoda paine mari chaizvo. Maproducers chichamuri kuita kunzoko please musadaro. Vamwe wacho unoona kutoenda utoshanda but song yerega kubuda manje yerega kubuda. Maproducers musadaro guys, musadaro mese tiri kusapotana. Kana uchiti umwe munhu auya kusati kwako udaro aufanira kudaro because auziye pamwe song yake iyo ndio ichazoita kuti uzikanwe mese. So ndo zvinodhodza tambo ipapo. Alright. Ku vabereki ni mashamwari enyu vari kuti kudini nazvo zvemusic vari kusapota here kana? Vatoripo pakungosapota kuti chingorambai muchiita se Mazaga Mayuti chingorambai muchipusha. Alright. Saka kuri zviro zvinji yekuendera kumberi munoiwana kopi motivation munoiwana kopi kuma Mazaga? Tingangoti nezvatinoonawo vamwe pavanenge vave nelevel ravo and vanoita kuti tirambe tichienda tichipusha tine shungu titoda kusvikawo palevel rakaitoserana Master Age nana Jah Master. So ndo vanhu vanoramba vachitipa motivation. Alright, ndo vanokumotivate kuti muende kumberi. Alright. Ndapi matista munoshuvira kushandidzana navo? Atinoshuvira kushandidzana navo mabig or ma-upcoming? Vanhu vakaita sana Freeman ana mukoma Wingidi. Gafa ivavo. Ana mukoma Kilati ndo vandine shuviro yekushanda navo. Alright, handizivi kuti pamwe video rogona kusvika nekwauri mukoma Freeman na Gafa maiziya na matumwe ndiani na mukoma Kilati. Kuno kune munhu wenyu anoda kuzoshanda nemi in future maiziya. So zvachaita ndezvekuti andinoziva kuti vanhu ava kuti vashande newe vanenge vatomboona kuti zvinhu zvacho zvauri kuita zvinobatika here. Saka zvatoda kuita ndezvekuti madj uri padhuze neinstrument here timbonzwisa mukoma Jah Praiser, mukoma Wingidi, mukoma Kilati, Gafa the President maiziya kuti vanyatsonzwa kuti munhu wavada kuzoshandidzana naye akamira sei. So give me the tune my DJ. Yes my king. Yeah man. Mafero Mazaga Mayuti. So ndarangarira kuDubai kwatapfeka nhumbi dzakadziya Saudi Arabia ndanga ndadanwa nalokadhiya yongova pheri yawe nozobatsira patikafinarawo barira kodhengoma handireveswe pasina porishi isusu ngoma toita vanishi ndidhanzo chakinorisidhini atire kuperisi saka ndinoti wadis ndichangoimba svika vanditora vamutarisi ndinoda vanditende handidi hwereshenje papa zino pane vende kudunhurekwa pende kunesa bhuku mangwende voda vanhu kudaro nonzobhera kuti ngende yo so zvatoda kuti titi ndezvekuti ndofunga mazvinzwa. So zvatoda kuita ndezvekudai. So mukoma Mazaga mune mavideos here amakashuta? Tingangoti pamavideos ipapapa ndopaari kutinetsei. Pamavideos chichiri kunetsa? Mari dzekuti tikwanise kutorwa mavideos ndo dziri kutinetsei but tiri kutarisirwa kuti pamberi papa tichagadzirisa panyaya dzemavideos. So ladies and gentlemen, ndoda kuti ndikubatsire nchibatsira mukoma vangu Mazaga handiti tinogara tichitaura panapa kuti kana uchida mavideos uchida maphotos maiziya pamuchato uru pamaroro panhamo tinouya kwese koko kwamunenge muri munongotibata panhamba dziri pascreen apo tinoita any type yevideo rese ramunoda. Kana nchiti any type ndiri kutoreva any type izvezvi rauya mupfungwa dzako ndorimwe racho ratiri kutotaura nezvaro iroro. So mukoma Mazaga mabatsirika handiti panapa ndo zvatinonyatsoita nezvazvo semavideos izvozvo mapabata. So mukoma Mazaga urongwa hwenyu hwakamira seiko? Muri kuona muri kupiwa nemangoma? Nemangoma tiri kuona tienda kumberi. Muri kuona maenda kumberi? Kumberi kukuko? Tiri kuona tienda kumberi
tikuona tatozosvikawo level ratiri kushuwira ramuri kushuwira chaizvozvo aiwa kwese kunosvikika mukoma zaka handidi kunyeberana so mukoma zaka ndari mashoko amungade kupa kune vechidiki maererano nekushanda kwenyu kwamunoita maererano nemusic? Ndingangoti chandoziva nje kuti kune vamwe vatoriwo sezvandiri vari kutozama kupusha but zviri kuti remei saka ndongoti chiharambai makaita semakashingirira zvinoita. Panyaya dzemadrugs? Panyaya dzemadrugs tongoti zvinodhaka zviti ambati zvinodhaka. Aiwa isusu edu hatibati. Are you sure? Yeah, serious. Vati vari sure kuti havabati zvinodhaka? Meno ndio maonero yenyu, ladies and gentlemen. Aiwa ndo zvatisingaiti. Hanzi namukoma mazaga hatibati zvinodhaka. Alright. So mukoma mazaga pane last question anchazokubvunza last question anchakubvunza but ndisanda kubvunza last question doti mumboti tsenurira kamwe kasong maseconds ndo andiri doti mungotsendura kasonga maseconds ndokubabata yama. So my DJ ndipe one tune rakaipa toti tingomhanywa nemaseconds. Yeah man. Yo mazaga mayuti yo zvaizvezvi zvekurara pateni no ngazvimbodarika kusvika godobori vatakadedza vasvika tatadza kurwara zvidhoma zvikuti furufusha hanzi pamba pano hamufe makaita mukwasha kungotaura zvichitaura zvinoita hasha hanzi tiri pampamba muritarira takatorwa nsekuru venyu kubva kunharira mukaita zvekutamba nesu daidzai vanodzikisa ngirozi Gabrieri kana Mikaeri ndingatotame zvikasabviswa pawiki zvikutosasa tisu takara mukoma weri hanzi padheni pana pasaka. Alright my DJ funga taroa almost 35 seconds 35 to 40 seconds. Last question andanchitaura nezvayo ndeyekuti izvezvi chicha munoshuwira kuti chinge chiri background zvamanje chiri background chandinoshuvira kuti ndigowana nacho tongoti masponsors ndikaona vanhu vanokwanisa kuti asi kundibatsirawo pakupusha music panyaya dzefinance apa. Ipapo nemanagement zvikuleka management. Zvokuti izvezvi handiti let's say takupai mari yamuri kuda munokwanisa kuishandisei? Ndikanzi ndawana mari yandiri kuda muri kuda tombo izvezvi muri kuda mari kana million. Alright. Zvatoda kuti ite panapa ka ndizvo toda kuti munyatsotsanangura mashandisiro amunoita mari yanoda kutaura makanzi 1000 bam background munoishandisei? Indiriseni hangu ndikanzi 1000 background ka first thing ndinobatawo mastudios anokwanisa kundiendesawo mberi then nemavideos ndotsvagawo macollabs nemamwe maartists ipapo. Alright. So mazinzwa zvinoshandiswa 1000 namukoma mazaga. So kana iri first time yako kusvika pana, please do what, subscribe, like, comment and share maizia. Musingakanwi kuenda ku YouTube kwa mukoma mazaga muno komenda muno like moshare kune zvinhu hobo zviriko. So kana wanakidzwa namukoma mazaga please kana uchikwanisa kusponsor mukoma mazaga ne anything chaunokwanisa kusponsor nacho either mari studio or ku studio kwacho whatever zvaunokwanisa kuita ndio unovizia. So ladies and gentlemen, pana ndo papera show yedu. God bless you, we love you, muve nesondo rakanaka.